sika ndizodzo tangamire andisati ndamboona maplaintiff akawanda kudai regedza ndiwataure nemazita Ratewa Vitalis Sanzira Iratewa village, right? Village C, Nyahukwe. Iri muri Ikoko. Village C, Nyahukwe. Na Murundo Bernard. Murundo Bernard lobi. Murundo Bernard. Chakambiri nyepambiri penyu. Nyande kunyora mazita edu akaputira. Sorry, kutanga zakare. Bernard Murundo. Nyaya ndeye kunyora mazita edu ukaputira mujira dzuku. Nyanimbo dzako chitupa nemaredare zvizaito. Irudaro imuri yekunyahukwe C community. Vachitaura kuna Bernard Murundo. Taura tinzwe. Kutaura wacho tokupa nguva yekuti mutaure nhunha dzenyu wekutanga haapedzi zvese mudi so zati tozomupa kuti apindure tichiona kuti yoita sei nyaya arikutanga kutaura ndiani anenge achitaura anongotaura zita rake kuita kuti mabharana anyore Godfrey taura Godfrey Chibika takaitawo nhamo panext do pavamunhu taita nhamo ipapo pane pakawanda vanhu panext pavo saka pane munhu akabva parugori akayiwa kunochema mbuya mudzini rangu ashaikewa saka iye anoti akati rega tiende pamvura ko ndimbonozororese ndarara handina kurara nhasi usiku time yakarara kari muzasi memengo imomo akaona akasimudza kadombo renga rikatsikirwa muzasi memengo imomo ndopakaona jira ndobva achengeta jira riya riya achengeta jira abva ambomira akadikakusa jira iri obvious vanhu akatsvaga akabvunza kuti vanhu vamunowaziva ro pajira munhu akapindura akati ndowaziva atasareke bva atishanda mata anonzani akaona jira hatimuzivi aitobva kwarugoyi atori mweni pamwezi wedu okay saka pakabuda bhodhi ndakaonekwa ndaakunzi uya pani ndobva ndaenda zvikanzi taona pane munhu aona jira iri asi pane zita rako riripo jira riya riya vanangu riwerenga ubva ndaona zvechokwadi mazita aripo papaina vanhu almost ma28 right vanhu vachibva vabva makuwa ini chibva ndatongozvikanganwa kuti ndadii pane nyaya irobva ndazonzwa ndakufunda vanhu vangu zvikanzi komana nekuti chiiko nejira mazita edu akanyorwa pajira aonekwa pamba pachishameni saka veikuru timubvunze kuti kondikufamba sei achibva taenda ikoko achibva abvunzwa bva amboda kuramba achibva azobvuma abvuma sekudaro achibva kuti ini ndakanyora mazita aya asi handira kunyora chiti ndoda kukuuraya iva asi ndakanyora mazita aya ndakaona kuti imi ndimi makapatika stering saka ndandoda kuti imi muzondivhotere kuti ndiite chairman tikati tozviziva sei iwo wangu wanyora mazita edu pajira obva watsikirira pasi pedombo mudzasi memumengo wepamba pako zvikanzi tinozvitsvaga navamurundo ina hangu handina kuzokwasazobuda wakabuda nevarume anenge 3-4 here kunobvunza kuti jira rakamira zvakanaka here bozi umwe nomwe anga uchira upenyu hwake wachibva waenda achibva asvika ikoko kumhinduro yandakazwa ichiuya akataura kuti hanzi akasvikonzi unozvibvuma here kuti uri muroi akati hongu ma kwatakaenda kumuna madzibaba kwatakaenda saka tichidzoka jira riyaira wakaenda naro harina kuonekwa wachibva kunoko kwatisape kunoko inini ndaenda ndodotera ko jira racho riri kuzvikanzira ticharondera amene tadonha kupi amene tanditumawo ndibvo papa pagara vanhu paipa ndikati ngandigoende papa nejira paipa ndipo takaona futi rimwe rinova ndiro tiri naro izvizvi rine zita rangu futi riripo futi pajira namba 2 riya asi renga rakasungirirwa renga rakapetwa rakasungirwa ivhu pajira paipa tomubvunza ndiko chii iye nderenyakutsunura akati hai kajira akarambasa baba saka renga rakapetwa rinoona mai adaura sei vonobva kuti aihosara seivhu bata ivhu rako vakuvhura kwakona pane list jira racho umbu wacho naro pano jira racho ndobva zvadaro vanhu vakati sotitori village yese ngatidaidze wari kuna tinyatsonzisa kuti munhu anga ari kuita nezvii bozokuti abva kuti azi pakangotanga kufa munhu 1 munhu ese arubva matobva line kufa
Saka patapa kona kuti mujira raonekwa irengera rasika ndobva wakabva watiza ebva tora kuswa zvimwedzi wasati wadzoka wachibva wazodzoka wadzoka wachibva watidaidza wachibva wati ndauya nokupindira regere tikati notikupindira regere ndochitsvaga munhu akagadzira zvinhu izvi ati sununguro kuti tigadzikano kana munhu wacho handichatozupa runhindiro rakatipa isusu tikasingatiita sei ndikakutsvagira munhu anokuroyonora inini tikati ayo kwevadi ungonoisa nyaya kwaishe kwamama kuti tobatsirwa tichizwa kuti taenda kumutemo ndopamakaona achikwanisa kuyana wakauya nawo kuno achitinda vanozvimangarira kuti ndakatadzira chi vanhu ava kana muchikwanisa kuvasunungura mokwanisa kuvasunungura ndosaka tiri kuno kudare nhasi ndinoona kuti wakatovhumvuma nyaya yako handikuti ucharamba handiti zvakafamba sei Ninda ndaka tiri panhamo ndofunga takaidza mutumbu tapedza kuiga mutumbu tagara ndaakuenda kumapasti 9 ndopa ndakaona ndichinokerwa ndiri pamba ndanokerwa ndiri pamba dzemanheru ndanokerwa ndiri pamba ndakabuda mumba ndopa ndaona chiwanze chakazara vanhu ndaona chiwanze chakazara vanhu ndopa tagara pasi vanhu ava ndobva vataura nhau yavo vakati pana papaonekwa jira iri raonekwa rakanyorwa mazita edu anga jira iri ranga rakatsimbirwa pasi pemuchero wenyu asi munhu akanonga jira iri akanga asipo ndobva pamuka kutaudzana kwakamuka mukutaudzana ipapo pamuka mukutaudzana kwakaitika ipapo kwakamuka kutaudzana vamwe vachiwirirana vamwe vasaiwirirana vanhu ndobva vagara dare vakati ano isusu handeichi kumprofita watinoziva wati handei kumprofita watinoziva vakati nyaya yedu isusu hatisi kuda kuti iende kwamambo nyaya yedu ikaenda kwamambo isusu inotizva mari yakadini yakawanda chikonzero chekuti mambo vanokara mari handei kumprofita taenda kumprofita kuya tasvika kumprofita kuya kumprofita iye akasvika akataura akati ano inini kana mauya panapa inini nyaya yangu haiitwi namambo nyaya yangu kana yaitwa panapa inoperera pano asi mukarwa ndichaiti nyaya yangu yenyu saka imi muchidzokera inoende kumba mundotore vamwe venyu kana matora vamwe venyu inini modzoka navo panapa ndopedza nyaya yangu yenyu ndobva tadzoka kumba kuya ndobva wadaidza vamwe wavo ndobva wauya futi nyaya dzavo waisauya masikati waiuya usiku ndobva wauya futi nguva dzavakauya idzodzo pamba payapa ndobva paita violence ndobva tatadza kuwirirana ndobva ndakumbunyikidzwa kuti nditaure zvinhu zvandanga ndisingagona umwe achida kundirova kwakuita sei ndobva ndakabva ndabuda pamba ndobva ndatiza ndobva ndaenda kwamutare kwamukoma ndobva ndandogara ikoko ndagara ikoko ndobva ndauya pamba ndobva ndagara pamba itaza around futi kumapasti 8 ndobva ndakaona futi vanhu vachiuya vanhu vauya ipapapa vakauya vamwe vakanga vaine vabereki vavo zvikanzi masvikire avakaita vakati isusu tauya nekuti avo vadaidzwa vabereki vavo nekuti mimi makanyora mazita ani avo saka vanhu vavada kunzwisisa nyaya iyoyo imimi modini mutaura nyaya yenyu yapedza nyaya yavo iyoyo yataurwa yakanzi nyaya yako iyoyo iri apa ngekuti isusu toda kukuendesa kupi kwamambo toda kukuendesa kwamambo kundoti iwewe undotaura nyaya yako kwamambo ini ndikati right kwamambo kwacho tinoenda asi imi makamamboramba kuti tiende kwamambo muchitsvaga nyaya yemambo yeyo n'anga yanyu muchiti mambo havana basa nekuda kwekudaro izvozvo zvese izvozvizvi inini nyaya yavo nyaya yavo yatakanisana nevanhavo ndaisvika pakumbunyikidzwa pamba pangu ndandisasabvumidzi kuti inini ndinoridza radio ndainzinofanira kuridza masongo asingatuki vanhu WhatsApp ndainzinofanira kuita mastatus asingatuki vanhu kwakumuka noise vamwe vachindituka vamwe vachitukirira mukadzi wangu kusvika inini ndakasvika pakubvuma mhosva yandanga ndisina kuita ende munhu wacho akaona zita pamba pangu muzasimemengo havana kuuya naye kunyange wacho vari kuti akaona zita racho iro akapiwa pepa iro rachiita handover handina kumuona inini handina kunyora mazita avo kepiri kuti wakazoona zvawazouya nazvo kepiri wakasvika kuti ari manheru kwakuuya wauya ava vachibika avo
wakangotaura kuti hai ndimbotarise pandakaona rimwe jira kwabva wamhanya bara bwaenda kuti kudzasike muti ikoko ndobva wandotora rimwe jira rawo ndobva wabuisa jira ndobva watora jira rawo saka ndaona rimwe jira iri riri panapa iri ndo musi wandazotiza iyoyo ndakuda kudii ndakuda kurova ndobva ndaona kuti rimwe jira iri nyaya iyi ndofunga yakatomubuda paNational FM saka ndidzika utaura zveusiku nana bhozhora nechiyuza zvakaitika zvaiitwa usiku here zvinhu zvavo izvi ndichanzwisisa baka achangamira ndikuda kuti hangu pana baba iye zvino nhasi wauya pamberi penyu mama wakuedza kuda kungwara kuita munhu akachenjera chaizvo mukavatarisa changamire matauriro avo nezvavari kutaura nekungwara kwavakuita pahope yavo vakuda kuramba zvinhu zvavari kunyatsokuziva chaizvo chaizvo baba ava zvinhu izvi wada kunzvenga nyaya maonero angu chaiwo wakazviita zvinhu izvi dai wataura zvakanaka pamberi penyu mama kuti wawirirane nevamwe wawa notenda maonero angu kuda kupedzera kudare nguva kwakabva nyaya iyi nemafambiro ayo netsika dzenu vanhu ava vakatotanyanga zvakawanda sabhuku wavo ipapa hapana ini ndini ishe wavo havana kungosvikawo kumba kwangu achitaura kuti ndo zviripo iye uyu ari kutaura zvekuti ndakatiza nchienda pamutare kana munhu uri kutiza pfumbu chaizvo zvapisa ungapfuure pamapurisa apa uchienda pamutare ogodzoka futi opinda mumuchamo uda kuurayiwa pasina mhosva unotizei kechipiri uri pamberi pachangamire usapedzere nguva dare nevamwe vaunogara nawo apo muchadzokera kuti kundogara mese iwe wakambobvuma pamberi pavo nhasi woda kuti tataratata medza mate utaure nyaya yakaswatuka mudare hapasi kutambwa pano ndisati enda ndimbokubvunza Bernard wataura kuti makaenda kumuprofita mese muprofita akabvunza kuti munoziva kuti uri muroi chokwadi aina nokupanzwa ipapo tachangamiri ndatokuudza kuti nyaya iyi haitombotore nguva nekuti paikauya muno muchimhan'aro babava waripo yakatomhan'aro muno waripo wakatotsanangudza nyaya wachiti pane nyaya dzese dzekutaurwa pana chatidasekuramba saka nhasi andisoti muno mumanchester washidzira here kuti watiudze zvinoshamisa muno mwachanomhan'aro wakatiita hwana chavari kuramba saka nhasi ndinoshamisika kuti muno muvavo kuti vaimbunyikidzwa uchazivi kuti chii chakuitika ndokumbira kuti watsanangure kuti pamberi pamambo kana muchiti vanhu vanokubunyikidzai kuti musaise marekodzi anotuka vanhu pamberi padare pamberi pachangamiri munenge muchida kuti vanhu vakuti chii kana vanhu vachiti pawhatsapp penyu musaite zvinhu zvekutuka vanhu ivo vari kukumbunyikidzai kurutivi rwupi mungatsananguriri pamberi pamambo kuti kusambunyikidzwa kuitwa sei kana vanhu muri kuti vari kukutaurirai kuti usatuke vanhu pawhatsapp vari kukumbunyikidzai inini vanhu vatagara wakati iwewe pamba pako pauri kuridza redhiyo yako uri kuridza masongo ekuti tuka inini kana ndichingoridzawo redhiyo nongoridzawo maridziro anoita chii vanhu ndobva wati ano iwe mastatus auri kuisa pafoni pako uri kuisa mastatus ekudii ekundituka inini mastatus andaingoisa mastatus unongotora anenge achiiswa nevamwe patime yaunenge wangofunga kuisawo mastatus iyayo unongoisawo kusvikira ndanzi wewe pari zvino wafanira kuti unge uchiisa mastatus akadii akadaro ndozvandiri kubvunza kuti pane kumbunyikidzwa kupi kutaurirwa nevanhu ari kubvunza kuti kutaurirwa nevanhu kuti ita zviro zvine hunhu kumbunyikidzwa here inini ndisingazivi inini pane ngubvunza unge pekuti zvinoti upindurazve pakuridza redhiyo apa inini ndakaona kuri kumbunyikidzwa nekuti handina kura ndamboridza songo inotuka munhu
but iwe uruti ndairidza masongo andinoda akadaro. Ndaingoisawo kadhi randakatenga ndongoriisa rorira masongo achisinga arira masongo angochindana kurira ndo pandakazodzako ndano masongo ako arokisa iweyo ari kutuka vanhu kahachanga vini rainyati munhu akati mukere amutamba nevamwe tamba zvakanaka nawo anenge ambunyikidzwa here nyati Ndo zvaari kubvunza. Wamuri nyati ndowapi? Iye wacho inyacho. Munhu akati mukere amutamba nevamwe akati tamba nevamwe zvakanaka anenge ambunyikidzwa here nai wamuri. Wabvunzwa kuti kumbunyikidzwa kupi kana zvinzi ita tsika dzakanaka ita hunhu kumbunyikidzwa here. Ndadzisai maonera andikuita ndekuti handisi kuona pfungwa dzavo kunge dziri zvaizvozvo maybe dzinenge dzavhiringika nokuti ruzhinji rwese rwezviri harungauyi kuzovapupunira kuti vakaita zvinhu zvavasina kuita zvokuti dai vanga variwo vari munhu ane pfungwa dzinezezvere angadai atotaura nyaya yake zvakanaka abatsirwa kudai munhu pasina kukakavadzana kwaakuita nokugotomoka kwaakuita. Asiyo marekodzi acho amaigisa imboridza iri mwe ndakabvunzidzwa zvafana ndikanga takahiwa inini akahiwa ine mahuri akawanda chaizvo obva waridza rwero kuti adaiwa tauri manyepo ine ndofunga kuti ndakahiwa kuona kwandiri kuita inini pamusoro wechangamutumbi kutaura chokwadi pamberi paMwari chinhu chakanaka zvikuru ende dare haripedzi nguva nepamusana pekuti munenge wataura chokwadi. Ishava varuda kuhwanda nemunhu. Isusu takaenda pamba pavo tichiti tiwabvunze kuti akanyora ndiani. Wakati iwo pakutanga wakamboramba wakati handini ndakanyora. Asi kechipiri wakazoti dzani aiwa wakanyora mukadzi wangu. Tikati mudai achibva mudaidza mukadzi achibva auya. Zvikane mukadzi ndini ndakanyora. Asi yenhasi waakuda kutaura kuti hanzi handini ndakanyora machira mazita pamachira. Thomas Mandela. Kubuda pachena zaire dahwa chinhu chakanaka chaizvo chaizvo. Waya nani? Kasengamiri machira utaurwa ya machira anoita zvokuprofita. Muprofita wacho munombosenzesa kunyora mazita evanhu. Ndiani muprofita wawakasenzesa? Ndina muprofita wandakasenzesa kunyora machira izvo. Wakanyora wega? Kuti wadzimai kwando wakanyora? Wadzimai wangu wana kunyora. Ndari kuti wakanyora kamambo kuitwa nemurume uyu ine urombo nezvavari kuita izvi ngokuti munhu anogara mune vanhu wese musha wese haungapengi kuuya kuti unonge kuti uya adai kuti zvaakaita zvacho izvozvo zvose ndozvaari kuramba ndozvinoitwa nemunhu anoshereketa munhu ane urombo kaaneshereketa uda kukuwadza vamwe ndozvaanoita saka kutomuka kuda kuramba iye zvinhu zvacho ari kuda kutopedza vanhu saka zvinhu zvakadai izvi munhu akadai mucommunity anotonetsa saka angati here ndandiri kunyora mazita ekuti ndigovhoterwa kuvhotera vanhu uchiwatsira pasi kudira ivhu kureva zvakawanda kuti unofanirwa kufa ndo zvazvinotoreva. Zvamakaona zvazvechipiri zviri kupi?
tora wakomana pakasvipa paranga riri ivhu naye mazita mangani ba 1 2 makaverenga mngani ari mangani mazita aripo ere kutanga pamazita ari pachira ipapa pane 30 saka muri kuti riri kutanga rindo ranga riri dzvuku angari machena koma mbutara zvejira dzvuku kai inini takatofara paakauya kuno vachiti hande tinochenwa kuzanga akutitaurira chairman edu akanga akuti ndakutsvagirai munhu anokuruyonorai saka imimi kana tikati kokatitsvagira munhu anoda nditureziye saka tikati isu tatati tiende kwamambo tonobatsirwa kwamambo bhozi kwese kunowanikwa muprofita kunowanikwa n'anga akati kana mafunga kudaro handii ndosaka makaona achiuya nevanhu kuno toya kuno kwatata tutofara bhozi tutotopa mwe takuda kutobatsirwa pachiwanhu chedu panosi mhinduro nyoro inodzora kutsama. Naifunga kuti chairman dai wazviningipisa pawanhu kuitira kuti rugare rwavo vandogare zvakanaka wadzivisa hasha dzevanhu. Zvino kana wakati wapamberi pamambo wakuhukanda mudenga panyaya iri pachena kana zvikazenge zvabuda sekuti ndiyo daitokumbira dare kuti ripo dzinyatsowedzera shamu dzacho kuti vanenge vapedzewo nguva yemuchangano. ndezvemweya changamire uri murundo wepajujugere chikumbiro changu changamire ishe murundo pamakoni takakura tichiziva kuti waira nyato isi tinototi mazishe saka unotonga zviri automatic ishe murundo. Chikumbiro changu kwamuri wamurundo kuti dzikamai musapaparike zvimurunda kuita murundo chaizvo chaizvo pamakoni munhu ane zita nokosha izita guru rekwamurundo. Sekukura kwangu kwandakaita ndakakura nana Petros nakoria ndiani wako ndiwana mukoma. Zvino uri kuitirei zvinhu zvetsika isina kufanira zvakadaro? Uri mwana wemba huru, uri mwana wezita guru, uri kutangirei kutanga kutanisha zita rekwamurundo in this manner? Ari pano murundo uyu murundo atoti pana uyu changamundisa buku pachezvatindisa buku. Now uri kudirei kutanisha zita rekwamurundo to that extent? Chikumbiro changu ini ndinoitwa Nyamukubva, chikumbiro changu sekuru kuti itai zvinhu nemazvo, kumbirei ruregerero pane zvo makakanganisa zvisati zvaenda kuri kure. Kumbirei ruregerero, makumbira ruregerero mokumbira kuti aiwa zvese izvi zvakamira zvakadai zita rako rekwamurundo roenda mberi. Chikumbiro changu changamire pamusoro. pamusoro yechangamire ndiri kutsigirawo mashoko ari kutaurwa naWanyamukubva. Inini ndiri waMudhari, takakura mumusha mamako ndive wamapapu, ndiri waMudhari wepamapapu muchihomba. Tataurwa nemwana wangu uyu Nyamukubva, aiwa indini atsigira mashoko mapiri. Tasai kunova munhu undizive ndiri waMudhari una mapapu musana mukuru waoni asi mapapu. Zveshuwa zvataurwa nemwana wangu Nyamukubva gamuchira izvozvo, maita basa mamo.
Mese murungotara kuti ishe murundoshe muriro kumukudza kana akagara apa achiita zvaari kuita musamuiti ishe anonzi Bernard Murundo kana muti nyati zvamurira kaachangamiri ndinoona sekuti ndichairman akagara apo nai vanhu vakavavhotera kuti vana vafuma vangomukira munhu vakavhotera nezuro kana kuti pane zviri kuitikawo dai paine zvinenge zvakaitika zvakangonaka kuti vanhu vavadzana nekuti ivo chairman vaiswa pamberi nevanhu vavo avo kana paine zvakaitika chaizvo chaizvo zvakafanira kuti chairman vangosabhuta kwazvo zvinhu zvigadziriswe chinzwa makatombobvuma kuti ndakazviita ndakatanga kukanganisa chiri kuita kuti musabvume nhasi chii ndo vanhu vamuchadzoka muchitogara nawo saka mukaratidza imimi kuti no kukanganisa kwangu ndinobvuma vanhu vanodzoka vachiziva kuti no makaita musaikuziya kudowo chigaro zvinoitika saka ndo zvaro kuti musarambe muchipedzera nguva kuti tiende pachikamu chinoteera notenda changamiri handiti makakanganisa handiti kukanganisa ndakakanganisa vanhu changamiri right chiendai zvindooneka kuti kukanganisa kwacho kune maeffects api zvigadzirisi moenda kuna chiremba handiti right endai kuna chiremba nemhuri yenyu yekuzviregisi kwasekuru Dendera sekuru Dendera vangotanga nekutenenga kuna Bernard kuti sei urikuwesa moto kuti vanhu vatsve vakabva vamubvunza kuti akanyora mazita kuti vanhu vafe ndiani akabva abvuma kuti ndini ndakanyora vakabva vamuudza kuti ainyora mazita kuti pfuma ibve mumaoko evanhu vaakanyora imomo iuye mumaoko ake chiremba wazomubvunza kuti ko wakafa wachachenurwa nani iye Bernard aramba akati pane vanhu vaakanyora hapana achafa chiremba wazoti kuna Bernard anofanira kuchenura vanhu vese vaakanyora chiremba azoendera mberi achiti vakanyorwa vese vanoda kugezwa panoda mombe 5 kuti vachenurwa chiremba akazoti kana asingadi ngaasungwe nemapurisa anozotsunurwa hama dzake dzazowana mombe idzodzo mukamuregerera muchamuwani pakati ndo zvapasina sekupenda Hauna mombe? Hauna mombe? Wanaona zvamauri pamwedzi nauya iro rutaurwa iroro vana renepi mabhakoni baba ine uchereketo ishe wacho kuza unyori munhu mazita mahara munhu watoega watoenda ndiani iyoyo chiremba akaega anokubatsira kubvisa ndochitoseenzana munhu wakandoita naye ukamuprotect hazvibatsiri zvikomana wataire mahararo ndaitombomufonera tichitaura naye ari zvine zvifoni zvake hadzichaiti but pane munhu akundibatsira kutsvaga ivo anoshandira kuti aishandira kuti aingoshanda kuti apa akambopinda ongoseenza chigarden akamboshanda uchinja munhu anongochinja nzvimbo saka akazotondipa nhamba dzake ndisisina ndimainini
muningi wemukadzi wangu akati asi chaanoita iye nhamba dzake dzikumufonera kumbata pese pese zvinonetsa but ukagara wamuisira meseji paanongoita foni yake akaenda pekuti network anobva tokufonera ende haana chinhu futi akangofanana nini ndisingaziwa ke semashandiro ari kuita kwaari ndani ndokunga pani gore ndisina kumuona kaatanga iyo tiri kuti kudzoka kwaita vanhu kusango kwenguva yenda benard kuziva kuti tatora nguva yakadini tichitaura nemuno chitataratatarekatatarika uchipedzera dare nguva wakuzondobvuma kwasekuru dendera zvaungaamboramba ayo tikutaura kubvuma kuti akanyora amboramba kuti kumuziva ere munhu wako ukaramba kuti handizvinani nezvinova kutaura nekwakawanda pamusoro pake uri kupedzera dare nguva otherwise munhu iye unotoziva paari ishe maakutodzoka kumashure izvo tatopedza sejiyo tatopedza sejiyo tikaramba tichitaura iyoyo hapana nguva inotisvika kutori neumwe atonzi atobvunza maziso akatonzi atori atonzi andoda kuti achenjwe maziso iyaya ari pamuzvinyorwa wakanyorwawo futi kairi papa achanga dambudziko chete changamire tinowasanganirwa naro nderekuti vanhu vane misikanzwa ivava chinhu vanhu vasina chinhu ende kana zvavanorombera zvacho handizivi kuti vanorombera chii zvavanenge vachiita vanhu vasina chinhu vanoita misikanzwa touya zveke chipiri izvo zvavataura nyaya yekuti kwarare kunzvenga semaitirenge achiita yani munhu akatori aritoziva kutoti ari padhuze aenda aritoziva kuti uyu ari apo saka kusada kutaura dambudziko guru changamire rikuitika futi mumamisha umu nderekuti iwo masabhuku madzisha mune vanhu vari kusenza varikuita basa rekuti ndikushandira vanhu vachishandira vanhu muno wasina kana mapepa wasingazikani wachingowachengeta mumamisha imomo ndo vanhu vanenge vakugadzirira vanhu ivava madekukadai ukapinda kuruzevha kwese madzishe waona munhu atotanga kapostori kakapa atotanga kapostori kakapa atotanga kutoega ende vanhu vacho vobva vaenda kumayoyo iye zvino vonyora mazita haana chaanacho izvoti nhasi uno ati handina engatoshaya mari yekuti waenda kuseri kwechiuru chaikwapo asi wonyora musha wese mazita aitawo kamudzimu kakaneta nekutoenderana ane mudzimu wake wakasimba wandi anombotatarika nekuda kuvandiwa wachangamisa zvaitwa manje ponzvii uyo poitwa sei ngatichimozeretei nekuti wafunga kuti toita sei izvo tauratidzwa rumashure zvakasimudza maoko angaunge statement yapedzisira iri kunzi tikavaregera vachatiza nyange havo vasina chinhu zvazvakanaka kuti wambotsvagwe pekuchengetedzwa pfuma ichitsvagwa nehama dzacho sei kupedzisira kutaurwa kwazvaio vakatategurwa vanonga vari kutaura zvechinyakare kuti taiti zvinodi zvinoshanda communal mitemo yemazuva anaya haitenderi inoda kuti munhu donga munhu adenha mangwiro ndiye azvidedera otokwinya adenha mangwiro otokwinya nekuti tikakuti hama dzacho ngadziite dzinoti toita mazuva anaya munoziva kuti munoda kuti munhu anozvionera zvichikwira munhu akuzvionera saka ipapo hapana maendesero atinomuisa chii kujeri nekuti
akaenda kujeri hapachisi. Kamambo ichokwadi shoko guru rataona wese mapepa ese wese wakanyorwa mapepa pachira waone zvekuita uya achisungwa uya achitsvaga zvekubhadhara asi imi moga moga umwe neumwe wese ngaende kuna chiremba agadzirwe asunungurwe ngoti izvi zvakatoshandiswa saka kushandiswa kwazvakaitwa zvose zvakutoda kuti iwe chitoona kutoti wokasika kuzvigadzirisa wega. Ukazvigadzirisa wega wakubvisa mombe azve zvakutoti iyo kwakutokontributa kuti zviro zvacho zviitwe kazwe chete iyo nekuti upenyu papa pake hakuna mombe kana papa pachamene hapana mombe Bukara naye Baleji? Mombe hana. Chamene, mataura chamene ndokonga kuti vana ava nenyaya yekuti upenyu wakawanda muri wangani bazonge ma30 mudembe mombe 5 munosimudza munofa my expense do atakuza imari oya my expense enyu imari Yenda 460 460 yese yekuti yekumhangara kwamambo yekuenda kuseri kwechuru yetransport zvese kunei mamhangara samoni rakaita mari kana huwa rakaita mari